right. I think hurumende yakutya manje. I think vari in a panic mode. Maonera ndakuita zvinhu zvinezvi. Nekuti this situation here is something ndikuti azvinyanyise kuitika and azvinyanyise kutaurika kakawanda. But iko zvinezvi zviri kutaurika. Amene kuti chii chiri kunyatsoitika. Muri yeZimbabwe ndatouya. Kulient. Tanga nekulike this video tatosvika. Tine nyaya iri kupisa nhasi. Hai, vakomana. Right, nyaya iri panapa nyaya yepfuti kunetsa. Pfuti dziri kunzi ngadzidzoke. Pfuti muZimbabwe dziri kunzi ngadzidzoke. I don't know, inini zvangu ndakatarisa nyaya ndikuona kuti inyaya yekuti uona zvinhu zviri kunyanya kutaurika zvemuZimbabwe kunzi mukunyanya kuti jairira mani, vamwe vakati ngatimboratidzira vanhu ava vanoti dherera mani, vanotoona kunge chiko vanhu chii chakadaro ichocho. Ndo imwe yenyaya yandiri kutoona futi iri nyaya iri kunetsa ipapa. But regadza timboonesana nyaya iripo yekutanga yabudiswa iri kubva ndikuzoita press statement panapa vari kuti the Zimbabwe Republic Police informs the public that the 2024 currently underway the Amnesty period will run from 1 September 2024 to 30 September 2024. The police has noted that some members of the public are holding on to or are in possession of firearms and ammunition, yet some are not licensed or authorized to be in possession of such weapons. This has led to the abuse of firearms in the country in clear violation of the provision of the Firearms Act Chapter 10 per 9. The Zimbabwe Republic Police has also observed that some licensed firearms holders are no longer renewing their firearms certificates or even notifying the authorities about the change in residential or business addresses to enable constant checks to be made by the police on the status of the firearms. As previously done in the year 2022 and 2023, the public and relevant institutions are reminded to urge to go to the nearest police stations and formally surrender all firearms under the listed categories. Companies we have closed and their representatives are still holding on to firearms. Makambani akavhara uri kunzi kana makambovhara chidzosai mukuziva kuti mimi vanhu venyu vachiri nemaningi mukuziva kuti kambani yakavhara but mune chimunhu chichiri nepfuti ngachidzose chimunhu ichocho chekuti yaikumirira ine pfuti. Mumwe ari kunzi farmers, miners, hunters and individuals who are no longer in the same position that they were when they applied for the firearms certificates. Saka uri kuona kuti nyaya iripo ndekudaiso anozati ukatora license yeye futi unenge uchifanira kugara uchinovaonesa yatichiripo, like for example wakatora une company inongocherana nditobva kuti inini company yangu futi tinadzo kushandisa futi but company yako ibva yavhara ndopari kunzidzosa udawa nemashops pamwe muridzi angu nonga akatofa but kuti ichidzoswa manje zvakutoramba kuti iradzoswa vanhu varikugara nadzo. Saka inini zvangu in my own understanding is these people they are now afraid. Ndo nyaya iripo vari kuvhunduka, ndo manitarisire ndakaita nyaya iyi ndiri kuona kuti vanhu ava vane kakuvhunduka kavari kutoita kakutokwata chaiko kuti manje tikazo manje zvinopera sei akomana zvopera mujire izvezvi haiwa tikadzosera tikasiya vanhu ava vane pfuti dzikadzi vanogona kungopanduka anytime. Because unoona nyaya iya yaitaurwa yemademonstrations omwe chiti ngatingotanga mani ngachitsve nyaya yemafears anga ari kutyiwa chinzi Zimbabwe kuchinongotsva anytime, Zimbabwe chichi, Zimbabwe this Zimbabwe that. Because nyaya iri kuitika ndeyekuti pari kunzi vanhu vari kutoonekwa vari kutozikana kuti vanadzo pfuti muZimbabwe. Ndo nyaya iri kunetsa uri kunzi vanhu vari kuzikana kuti vanadzo but kuti manje vachidzosa manje kuti because chavari kuda apa kugara vachiziva kuti pakanzi pakuitwa anything vanogara kuti
futi dziri muZimbabwe muno mungatiti kana kuti 2000 dziri muvanhu anditi vanhu ivavo ndana ningi pakanzi paridzwa futi patikwa kana crime yaitwa vanofanira kuti vanonga chinotrace kubva vanobara kutarisa zvandazobata ano ifuti ino muridzi wayo ndi ningi akaregister chakati anditi vada kutry kureduce pavari pamaitre basa ravo kutry kureduce zvema criminals zvenyaya kwazopfurwa nefuti ndo nyaya iri panapa but manje nyaya yacho muZimbabwe dzese dzinongopera dzakutanga dzepolitics even though zvazvo kuona vamwe vari kutaura kuti did you know that Zimbabwe boasts one of the lowest firearms murder rates in the region, surpassing even South Africa. Credit goes to our robust police force, which not only maintains law and order, but also encourages a voluntary surrender of unregistered firearms, a shining example of effective governance and community trust. Even though the truth will remain the truth. Nyaya iripo yandiri kuona inini ndeyekuti vanhu vari kuvhunduka zvinhu zvinezvi zvingotaurwa nevanhu vanorotomoka iwozwana kuti Peremone zvenyu topedza rana like makwana zvakaitika pamazuva aya painzi pada kuya Sadak baba vanhu vakatogara vachimhanya kunzi toda demonstration hana dzakatanga kurovera mudenga because what they know is kana munhu akatoibata as long as wakaibata chete achitarisa isarudzo dani unobvarurwa nayo unorwa nayo ukadzima ndozvazvitori unorwa nayo ukadzima unodzima zvipapo chaizvo saka ndo imwe nyaya inenge ichitoitika saka ivo vanenge kuti nyika muno unongoti pamwe musika uri tungendewo kana parali ende parali isi nzvimbo yekuti panopinda vanhu vachisechwa zvasiyana kuti mukuitira muground totoenda parali kuti timboungana timboonesana nevanhu timbovaudza nyaya dzedu propaganda timbovanyebera unoona kungoerekana wakonzi like mawana zvakaitika kuAmerica but ndoti nyaya dzavanenge vachitika vanenge kuti zvinhu izvi zvinotoitika it's real wana zvakaitika kuAmerica uya pana uya unodambura Trump nzeve akatompotsa padiki ka Trump angatoenda paya dai pasina kuti barare rakangonorwa nzeve cheteka dai rakangonopinda musoro dai Trump kusina izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvandiri kuona zvavanenge vachitya manje muZimbabwe ende zvinhu izvozvi zvakazhinji zvinowanza konzereswa nyaya yekuti unokuziva kuti hurumende dzedu dzatakapuwa kana kuti hurumende dzedu dzakazvipa kwatiri vanhu dzinenge dzisine kamuitiro kadzinenge dzichiita zvinhu saka hana dzavo dzinogara dzichiroverera kuti manje vanhu ivava vakazotipandukira vanhu ivava vanogona kuti dai so vanogona kuti shinga ndo maonero angu andiri kuita zvinhu but anyway muri yeZimbabwe ndangondingoya panapa ndikudzivisa update yezvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yeZimbabwe ndikuonesai kuti pari kupisa pakashata ipapapa nyaya iri kuitika imimo kuzoziva kuti munoiona sei nyaya ndangoti ndidarike nepanapa so that mimi mogara maita se muchiziva maupdates kana uchangosvika panapa iri first time yako panonzi paKulian TV ndakandichikukumbirisa it's very important kuti ugare wasubscribe ulike ucomment uchindiudzawo kuti how far panyaya iyoyi.